Kufara kusangana zvakare muchirongwa chedu Across the Border. Zita rinoitwa Dumisani Mulambo Mafanise. Tokutendai nekuramba muchititsigira mechisubscriber nekuuya kundookera chirongwa chino che Across the Border. Tisingapedzi nguva stereki. Remember kuti kana iwewe kwauri ikoko une nyaya yaunayo yaunoda kushare nemhuri yeZimbabwe kuti vazive zvawakasangana nazvo, tibate panhamba dziri kubuda pascreen, utsanangure nyaya yako, pangave paWhatsApp, ingava voice note, ingava message, totsanangura kuti tingange tichizoipublisha sei. Muchirongwa chedu chanhasi tine murume watinaye semagariro, ngatinzwei kubva kwaari. Tinokutambirai muchirongwa chedu Across the Border. Mungada kuzivisa Zimbabwe kuti nhasi tiri kutaura nani, tasangana nani nhasi? Okay, nhasi murutara nhasi Sifundo Mulambo. Sifundo Mulambo. Anobva kupi Sifundo Mulambo? Sifundo Mulambo akaberekerwa Chipinge. Ndine 8 years. Ndope ndakaende kuNyanyazi, ndokwenda kwendaita grade 1 up to 7. Then ndozodzoka futi Chipinge kuite secondary school yangu Chipinge. Ndo kukura kwendakaita. Alright, saka kuri kuChipinge munonatsobva. Chipinge yakakura kuziva kwedu. Munonatsobva papi? Munonatsobva papi chaipo? Chipinge pendakabarwa paJesi. Mara family ilikwana Beacon, ndokune family. Mara baba vaisenze panozi paJesi. It is a tea estate company. So ndana 8 years ndope takaende kuNyanyazi. Then ndipo ndazoita futi from grade 1, it was 1987. Ndoite grade 1 up to 7. 1993 ndope ndapedza grade 1. Grade 7. Then ndodzosa futi Chipinge koita secondary school yangu Chipinge. Alright. Kwa kunani kuNyanyazi kwa makaenda? Ndokwanga na mai ne ma siblings angu. Then baba kasara vaisenza kuJesi. Then wakazoenda kusenza Harare after time. Vangosenza Harare. Mara kwangosara hama ndokwenda ndichigara pendaite secondary. Alright. Zvakanaka. Ngatiite fast forward. Sezvo tiri kusangana muno muJoni muSouth Africa pachirongwa cheAcross the Border. Chii chakakonzeresa kuti muve nesarudzo dzekuti mauda kuya kuSouth Africa? Chaiva chiri chii chikonzero? Okay, ini ndakaya kuSouth Africa 1999. By that time Zimbabwe yanga isati anatsokuoma sezviri. So panga namukoma anga ari kuno mara it's a cousin brother. Sa ndiwo wangu nditi kana uchida tinokwanisa kuenda tese kuSouth Africa. And ndinamwe akoma ari kuHarare masoja. Anga akandirongerawo kuchisoja in 1999, that 1999. Nayo wakandiri kana uchida uye kuchisoja. Mara by that time vanhu ndope vaende kuDRC. Waingozi after training waende kuDRC. And ainga ni brother yangatiwo kuDRC yanga yakafurwa maoko. Saka apo kacho pfungwa imwe yakati DRC handendi nofa kuDRC. Saka by that time food kana munhu uchibve Joni kuno kuSouth Africa, things was good. Waidiwa ngasi kana handiwaitotarisirwa kuita munhu. Saka ndo chakandipe pfungwa kuti beta ndiuye South Africa. Manga mune makore mangani panguva? I was 20 by 1999. I was 20 years old.
So ndo zvakakupai sarudza asati asvika pakunzwa kuti makazosarudza sei kuti muti muende kuSouth Africa? Iyanga iri nyaya yekuti zvine flambo. Exactly, zvine shine. I was still a boy, a youth. Saka zvinhu zvanga zvichafamba boy zvekutonewo wakatopfeke zvinhu zvekujoni kunonge waitoone kuti hai mukomana and wapedza zvakanase. Saka ndo zvaifadza by that time. So ndo zvakandipe shunge kuuya kuSouth Africa, and that cousin brother of mine wanga atone mota, saka chinhu chainga choti newo ndanga neshunge kuti ninondokuenda icho ndoite mota on. So that was my ishunge ndaenda. Tell me, saka manga mune mapepa ere kuti alright ndakuenda Joni ndakutora mapepa because tinoziva tese kana uchida kucrossa to another country unofanirwa kuva une mapepa ekucrossa nawo. Hona nguva yedu isu ya 1999 oro anditi 90s bakwaya 90s hapana iwaringi passport. Munhu waingotsvake mari yekufamba ndiyo chete. Ndakaite lakangu that cousin brother ana kuda kundibvisire mari or whatever kwaingongotora kuya South Africa chete. So tell me, chii chamunofungira kuti vanhu vangu vasingaiti mapassport? Zimbabwe yanga isingatoresi mapassport here? Yaitoresa mari vanhu vaiona sekunge long process yekumboti munhu aende passport. Mari inonga wasanganisa ndiyo yaitoda kufamba ndiyo. Saka wasaizokwanisa kuti mari wasanganisa then umbotora futi ndiyo passport sangise imwe mari then uzokwira futi bhazi rikuya kuSouth Africa. So munhu waitosanganisa mari yetransport chete then uambukire kumvura ndimosi vaifambire kumvura. Saimi makambonge mazvinzwa kuti vanhu vari kuita zvekufambira kumvura, maive mune idea yacho kana makangoti tongozvionera ikoko? Time yedu isu age yedu nezera redu zvaitodadisa kuti hanhinge wakaenda Joni wakapinda kumvura, saka chinhu tasikatotyaona kuti nhinge kwazo wakasvika wapinda kumvura. No, mvura yanga isina kuzara because time yaitonyanya kuuya kuJoni it was time yaisire mvura ngoti Limpopo waizara because waitoziva futi nhinge yana kusvika wazi wakaenda nemvura or nhinge wakadzoka wakasvika mvura yakazara. Saka inini ndakangoite luck by that time because that cousin brother wangonditora otondise mota yake totouya and pabhodha hapana kunetsa then ndotowambuka until ndotosvika kuJoni. Ini ndakambuka straight pabhodha ndakawangondisa kumashure kwevhani yake. Saka mapurisa anotombosangana nepurisa pendakauya kuno. What type of a van? Toyota Hilux. Yanga ne Canopy, yanga ne Dimas. Alright, Dimas. Dim. Tinded. Yeah, ndo Dim. Itaiti Dimas. Dimas rimazaza. Yautofunga Dimas rimazaza. Makafamba kubva Zimbabwe kundobata maiuya kuJohannesburg. Yeah, ndauya kuJohannesburg. No police. No, hatina mutombomisa. Until I think ndakabva kuMangoya kuma 99 pabhodha asho kuma 33 then kunokuti azosvika kuma 12 zemanheru. I think muna February 2000 ndopa ndakawana basa. Handotosenza bo that whole 2000 then unongoziva sezvo munhu taide mbiri kawadzoka kuti wadzoka Joni naasikana wakoona kuti wadzoka muchinda wakaenda Joni. Saka waitosenza unonge waitotenga Global nekuti vakoona kuti wabve Joni. Saka ndope ndakazoti first Joni yangu yekutanga kudzoka ndiri 1. Ndandisina mukoma. I was now telling myself kuti no Joni ndakureziya I can go and come back alone. How old were you that time? It was 2001. I was 22 years, yeah. Then ndakadzoka zvakanaka bo kuenda kusainetsa
ndakasvika zvakanaka ndakafarirwa. Vasikana vere vakamurota chikomana chadzoka neglobha. Chakakomana chakabatana. Ndakafara. Ndakafara nefamily. Then pakudzoka manje. I think ndakaita only 1 week. Then pakudzoka. Ndo pane hondo yesapo. Tipinze munyaya tinto. Ndakabva netransport yakachondisiya paBedbridge. Yakandisiya paBedbridge ndasara ne200 jet. 200 rand. But by that time, 200 rand, it was a good money. Yanga isiri mari kuti ungati handina mari. Yanga mari kuti wakwanisa kusvika kuno kuJohn. Then, but inini that 200 rand ndio ndaifanira kudhiza ndiyo paborder because ndandisina futi passport. Ndakadzoka ndoenda kunakirwa mari hai passport handina kurifunga. Handina kurifunga. Ndakatofunga kuti hai ngatidzoke futi tomboita futi mari imwe tidzoke tipasi kana tona futi. Tichaenda zvakanaka ndasvika paBedbridge. 200 yamanje and apa pane chinoziva kuti panopindwa sei, panodhizwa sei, unopinda sei. Ini chandakakona ujambe border Zimbabwe side. Ndakaijamba bo South African side manje. Ndasvika manje kuti ndaenda kunanga kumapurisa straight. Handizivi kuti unanangani, unotaura nani, unopinda sei. Ndichopinda mutoilet. Ndapinda mutoilet ndakagara vanhu veipinda veibuda ini veitoshamisa kuti muchindau manje unoramba zaya mutoilet. Problem manje chii? Ukwai kuri kutya here kupinda nekubuda kana? No, ndichambotarisa kuti movement iri chii chiri kutora nzvimbo grand. Because hapana chindaiziva. So ndaiona komana vamwe vaipinda nevanhu. Upuwe mari vozano iti kutaridza hai titokupinza tikwambuse. Veibuda mari dzaibudisa manje. Hamwe aibudisa ma500. It depends mari yanonga kuti tipe mari yakati. Wakati unayo ndiyo yaibudisa. Handi unonga ingode kuenda kuJohn. Saka waibudisa. Vaibudisa veenda. Nini umwe vacho ochindibvunza kuti iwo manje since uri mutoilet inda usingabudi wechienda. Ndakati manje ndoda ini ndirikuda kuenda mari problem mari yangu manje nemari dzori kuchaja vanhu apa handingaikwanisi. Nini ngatokwanisa 100 rand ndingakwanisi ndendinayo ne200 kahlekati mandodosarawo ne100 kuti ndizokwira mberi ndione kusvika kwendiri kuenda. Hati okay unza 100 acho mara handikuperekezi ndokutadze mbowo. Waona pane mbowo unoziva musi. It's like wire yanga buri wire yanga neburi. Hati nokutadze buri unofamba naro ngemusango usvire pamataxi rank within ukredex wend. Ndakandiri bo ndotobudana utondadza burira ndotopinda burira manje ndamukasango kaya manje ndichoti ndakaenda kutaxi rank nokwanisa kusvika kune mapurisa veisungwa ndosungwa apo ndobuda. Tikinzange kumanguva 3 to 4 somewhere dzemasikati. Then ndichopinda ngemusango muya. Ndapinda ngemusango muya ndofunga kuenda kutaxi rank ndichiona kuti no ndobata futi ndakadzoka. Ngatirambe ndiri musango ndiri mesina mara ndifambira ngemuside mweroad. Ndichofamba pakareba yo. Ndakazosvika kuma7 dzemanheru kumesina. Handisazvimbo isikazivi pamwe nzira mumwe mune magame reserve. Saka ufambi straight unofanira kuti kumbotenderera kudai futi wopinda futi musango ma7 ndiko ndazosvike border kumesina.
andasvika Messina ndatenderera ndichitarisa futi nzira kuti nzira inoende Joni inohaikira futi iri papi pera inzuri penda isikazika musingakwanisi kusangana nevamwe vanhu because ndonzwa kuti panoyambukwa border munoyambukwa nevanhu vakawanda. No, one at that time of ndiri kutaura ya 99 yanga sina vanhu vakawanda like manje waitosuvire kuzwe munhu watotoone munhu otaure shona muSouth Africa watomuka mutero kuti ndokumudza kuti unobvepi because aisaiwoni mushona by that time saka handina kusangana nevanhu vakawanda ndakatoti ndamesina ntoona amavhenda things like that then ndochifunga kuti okay right ndasara ne100 ndiye nofanira kuhaika ndiyo kuti ndende ndisvika Jos. Ende kwaita mari kuhaika handi kuhaika kuna fixed amount unongotaura nemunhu unonga akukwidza kuti ndoda ndine mari yakati mara ndiri kuenda kwakati munhu wende unozokuzwira kana akada kukwidza unokwidza kana asingada kutora ai mara kweshoma etirisiwedzera unayo unowedzera usina tamba nechiripo saka ndakada kumisa transport hapana transport ndakawana muri paMessina ndiri paMessina but paMessina kwacho nekumberi kunoperera Messina ndokune dhuze nefuti nemakembe masoja if I'm not mistaken ngeside rekuride wakatarisa kuyo Joni kuno side rekuride kune kembe masoja ende ku the left mudhuze nemurodi mwanga nemuyu nomziyamu ndakati anonga ndigari pamuya apa kana zvatoshata ndopenja harari pamuya zvakasvika kuma11 ndichingozammuhaika manola 11 dzemanheru ndope ndakazotodecide kuti anga ndate pamuya apo ndakati andozomukira kuti makuseni ndihaike futi handiyati ndotanga kurara ndope ndaza munhu ngoti undibvunzira ibva pamoyo ndokufura ngefuti ndakati ndozo ndakufira muJoni munhu aitokuona waitondoona I don't know kuti wakandiona sei ati ibvapo simudza maoko ibvapo pamoyo ndobuda akasimudza maoko pamoyo pa apa manje ndakutokutoti apa ndofurwa ndinguzivi pamwe ruri ndibira ruri kundite whatever ndobva ndabuda ati uri kuita ndati ano ndaihaika so manje ndaona kuti transport akusina so ndafunga kuti hai ndongorara pamuya apo then mangwana ndodi ndomukire kuhaika futi ati ano apa siraibo uri kuhaikirapo nokwanisa kurobiwa rokurava hatende tesorara kumba kwangu hai ndichovhunduka makuti ndangosangana ndinondokorara kumba kwangu mudzimai wako ndozomutaura ndiani wabvapi or nditoende kourawa ndi ndichoti okay zvakandaka kubvumira zvekutya zvokuti watore chirudzini wata chizulu because at that time chivhenda ndainasanda naso Jesus wata chizulu yeah then atopindurana ndobva ndati auti angatende mara mupfungwa wangu murungu wara kuti munhu uri ndingatende ndiri kupona here ndakotokujekwa ona sa ndaifambira masuro enawange pamberi uchinibvunza kuti manje Joni why wenda this time ingati ndakuona mana ukoni kuboda ndakati munhu wakutozama kutaura neni zvokuti nditi pamwe ndisamutya mara hai ndakachongoteera ndikubvuma zvese vaitaura kuti okay handine zita rangu ndozi Mapanga ndakati ndotoza Mapanga ndakati ndaurawa zvino ndachipera mani ndichitofunga kumusha nezvazvaenda kufunga kuti hasikana ine zvakabuda mupfungwa ndakati vachazondozwa kuti ndafa pamweni andomuteera pamunhu uya toenda andofamba kadistance vanozive kadistance kokubve kunoperere Messina kuti zvinezvo zvachinja kwakiwa zvawanda because it was 2001 ndope ndakaona onanga kuenda kumasoja muchinda uya ndiri pamberi ende akanditaura kuti please
step ndiri kufamba ndiyo inofanira kunditeedzera usamhanya oro kutya oro kudii ndonoona kumasoja pagedhi masoja ndakati munhu wandisungisa shit watondisungisa zvapa ndati ndambuka ndisina mari ndosvika pagedhi paya otochingamidza nevamwe masoja ange pagedhi paya otondisevera nditi niuchingamidza usataura zvakawanda ndakati okay anenototi sabona ndoripfuura ndotofamba naye ndo vakadzonditaura kuti usatya ndiri musoja so tisinogade board so handiri kutobva kuomwa kumisino so ndangoonawo ndoona kuti munhu for netseka sa ndafunga kuti worara kumabarracks kwetinorara then mangwani ndokwidze taxi wende kujoza kuri kwena ndakati thank you ndakambonga sere ndakati zvabvenepi mwari unoshanda kumamiracle. I wasn't thinking in that way. Ndatofunga kuti ndakourawa ndakochekereswa then topinda barracks mwake atorora teitaura ndomupa phone number yangu kuti one day newo wazosvike jozi auchike ndokubata bho madhodha pano pari kutonhora anosamike jaketi rangu tichuni kana otondifungise nyaya yacho isati atopera ngoti chasvike pakutonhorwa ipapo saka mbunza jaketi thank you at least ndandafa ngatibatechi abata ndandafa. Are you currently based in the diaspora or looking to relocate soon? Are you worried about the cost of repatriating your loved one back to Zimbabwe when the inevitable occurs? Then look no further, as this can be taken care of by our worldwide funeral plan. The worldwide funeral plan is the ideal choice and will put your mind at ease. Contact us today on +2781 419 4980 or visit our website shown on the screen for details on how to join. Zororo Pumlani, an authorized financial service provider, powered by DAF Zimbabwe, underwritten by KGA Life. takukondinya nenyaya yatanga tiri kunzwa. Alright, tadzoka naona zvinezvi ndakuzvizwa manje nyaya dzangu dzinganasa kubuda zvakanaka because otherwise ndaizototsoroka ndazokutonhora mushamisa munhu wongoramba kashama mapfuitsi achabudi. Alright, takarara teitaura zvavanhu kuti ndaindafarawo kuti munhu wandibatsira because ndaindatambura ngoti ndatozviprefer kuti ndicharara pamuyi ipapa handisina sure kuti transport yacho ndichaona transport or handisina any idea mara mwari wakazotopindira kundibatsira musoja iyoye. Then mangwanani otomukira kopfeka uniform yake otopinda uniform ndototi soja iganazi remene anga musoja wekusouth africa wanga muSouth African soja South African South side then automhanya nini makuseni wakatanga kwete breakfast ana utoidya wakototpe nini kuti ayoidya ndiuchinerwendo so chasara teidya ndichotodya zvisoja zviya mundoziya masoja andike zvinhu zvine health ka ndichotodya ndotobva ngati mhanye ndoti utsende kubasi atomhanya for sure taxi ndakazorogwira wakaimisa I think about 100 meters away wakangochayoni uchiona kuti musoja pochodheki briki mwezi kuti musoja wamisa otonditi otosvika pataxi pa otonditi enda nomufana wangu jozi uri kuende jozi ati no ndisi kuende jozi ndiri kuende paLwitsi Richard ati okay musei papapa ini ndazongomusirawo 50 rand musoja iye ngokuti andasana 100 rand remember 100 rand yekutanga ndiyo ndakapewa wandadze mbowe ndakapinda ndiyo ndosara ne100 then 100 ndazobvise 50 rand ndatabrayama hangina mari but utenge at least kodrinyana orobate 2 nyana wachaisa katano dangi vimbanangu mara ndaingobatsira katano neno ndangozwa kuti ndikusara ndikubatsirwa
hatani paripo saka ndamutekisi drive ombondibvunza kuti manje wabhadhara mari manje ndomuziyai mwana wekunzi pamobhata adayo unode kuzuya zvinhu zvakawanda ndendese kwautaura kuti uri kuenda kudistrichard ngati fast forward chosvika mudistrichard ndasara ne50 rand ndasara ne30 rand ngokuti wakazoti 20 rand kubve paMessina to districhard ndasara ne30 rand ndakati kana haike futi njohaika njobata futi imwe mota yaende Petersburg handiti in Petersburg was 30 rand. It was not a taxi, it was a private car. I think munhu waisenza government handiti ndokusem Petersburg was 30 rand. Ndati hapana problem ndochone plan B handakwira lift iya mota yaenda mara pfungwa dziri kukweshana kuti zvinezvi handichina next ndasara inini ndaneledza jaketi ndandisana bag. It was me ndine jean to jean rebhokati nejini yesheti nejaketi yeledha ndakati no nchaona mberi chenje pfungwa yakangoya kuti cheni chaita nichatsvake panosuke mota whatever matekisi ndakangokumbira usuka matekisi vongondipa whatever 50 rand ndiende kutrain ndokwira train yange cheap those days ndopfungwa ndakazotoita ndiri mumota umu ndasvika ndo first thing ichatoita iyeyo chosvike mupetersburg I think nzainga kumangwai kumatutu kumesina manga masi Messina dasingoma to 8. Alright. Then kumatutu ndio ndasvika mupetersburg then ndasvika mupetersburg man pfungwa yakuti unosuke mota kuya akuna nzvimbo yausingazii unoti unondokotsvakire ndakafamba mupetersburg maya mutaundi nenzereka ndeita zoti pangupano pechichaona panogezwa mota ndikumbira hangu kuti ndakumbirawo handina pendakuona ndakatenderera apa nzara manje naye futi pachibreakfast chapera chinzara chakutanga apa unoziva kana usina mari ndokunobata nenzara kuti yaitoona kuti muchindana nesend nzara yakati ndakati nzara ngeimwe ndichaiona chikuru ngechekundione mari yekuti ndiende mberi ndichioneka loni paloni imwe ndokati akandimborara hangu paloni am ndeitombofunga ndopinda neipi andosvika ndorara paloni paya ndiri kuma4 mara pfungwa dzeikukweshana kuti mara okay quite late ndichararapi ngoti handina mari kuti ndiende kutoreni and handizipe ndinoti ndichakwanisa kuone mari plani ndaifunga kugeze mota hapana penombototi pane pendaona pari kugeze mota mwari unosenza ngenzira dzakasiyana and I do believe kuti munyika muno techipona kune maguardian angel not my guardian angel munoona mabhuku or masocial media atone nemapapiro ekuti uno angel yaMwari yekudenga nemapapiro not those one. Tinavo vanhu inoti kana wanamata mumwe mwako kunamata is not about kunamata uchida inzuri it's about kunamata mumwe mwako unokwanisa kunamata zvinoandasendeka ndiMwari kuti Mwari anoti mwana wangu uri kuneseka mara sometimes futi Mwari akupi chinhu ngemoko kuti ori kupe munhu nokutumira kuti ngakupe mari uri kuda kuone kukwira taxi oende kwauri kuenda no pamwe unopuwe munhu unopuwe maideas ekuti unokwanisa kuti nechinhu chaunga usingafungi kuti ungachiita kuti uone mari yekuti usvike kuri kuenda usvike ndakarara palona apapo ndichiunesana nepfungwa dzangu kuma4 I think ndakatangorara papo kuma2 I think kuma2 or kuma2 handichaziro kuma3 ndakarara pakasvika mumwe mufana wakatorarawo paside pangu ng'ona
watorora paside pangu inipenako mupepuka mhope ngwenda ndakarara ndakatoona ari paside pangu ipapa then ari paside pangu ndoti chifana ichi hakutonge munhu wokuti wainga munhu nemaro ro kanjani munhu wokungoti wakatosvipa like munhu nje general kuti you can't think kuti ungaite anything pendakatopepuka nchingamudza boy yaye kuti semunhu wondondiziya wange muperi eitoti hai nanogara muna mupetersburg uri ukaende jozi zotaura kwetakatanga kutaura kuti wakandichingamizana inontodaira ana kuti ana kumudadira zvacho ona sometimes in life usadadire munhu because it doesn't know kuti unokubatsira ngouku ngoti kuna vanhu vanoti kana munhu wakaona asina kupfeke zvakanaka or munhu wakasviba or whatever anya kuchengamidza doesn't take care ngoti unonga ifunge nhamo dzako kuti ano ndanya kuti ndataura naye unondibatsira ngei hatorina next ngoti that's what the person look like mara anomuperere pfungwa nditi hai handakatomufarira ndakada ndatoone munhu wokutodi kutaura naye indidi nditaure naye samataura namboitoti maguardian angels ariyo and we need to believe in those things mwari unotichengetedza nguva dzese and ariyo maguardian angels vanhu ariko kuti vatibatsire nekutionese nzira kana uchinamata muchokwadi. I'm not saying ndiri mutsvene mara I'm saying kana wechinamata pamwoyo kuti mwari akuzwe zviri kuchichemo chako. Saka ndakatimuka ndoona chifana chacho chiri paside pangu chiri kutarike lofu rechingwa chiri kutemura apa chinzara neno chabata wandina ndatotemuka chonichengamisa achinoti ndepi chakati kutaura ngemurudzi chitu chemunhu andochidairo no bobo andototaura pachinotoda kuti chingorenda ati anounza totorye chingwa chatese chapedza choti manje uri kuenda papi ndati andiri kuenda tembisa mara ndine problem yewana hana mari yetrain ndaide mari yetrain mani ndamboti paunozive kunosuke mota ndiende kosuka nguva chipo paunokwanisa kusanganisa mari yetrain ati hai mani usawara ngenyaya iyi neno ndiri kuenda tembisa ndirigara ndiita zviita every time tokure mangove tekureteni mahara ndotoziva kuti kana matiketi examina upinda icheka handozive mukupinda tiende kuhwara tizodaide ona handakati serious handichovara kuti munhu watova neidea kutaura toenda musingi mangove hati usawara ungatimirira idzototi ma6 toenda pataxi patraina mangove kukwira train mahala usina tiketi mara wakabatwa adhazinorohwa or kusukisa matreni or whatever zvaanokwanisa kuita saka inini as long munhu wakauya neidea handandisitomborina mupfungwa ngoti futi ndandisati ndambokwira train basa kwangu ndaikwanisa kuenda nzoka rozara ndada ndaikwira tekisi mara train ndandisati ndamboitsendedza saka apa ndakazoita ai zvinokwirika in motivation yakandipa nekuti nii ndatogara ndatogive up kuti handizivi kuti ndichararapi ndichargei chii chaitika saka pakandipa motivation iyo ndapendakaona kuti hano kutaura kumba nosvika nhasi handinoenda kumba yakashaya 6 yayo ndaenda kutrain kwedu uya ndanzereka tiri platform handi platform i1 pamatrain gotrain yetaikwira yaibve kumesina ichiende jos if I'm not mistaken don't know kuti yaipere mujos or mupitori oni ndakati ndakapizoperere mupitori ndo sandokunzvimbo yaenda saka iplatform 1 ngoti i2 trains aiti pane inoti 9 nonga iende kumesina imwe nonga idi ichiende jos some platform imunomira i1 ukuthi kana robot kuvhurire train yavhure side yejozi kunokwire vejozi kana avhurira side yemesina kunokwire vemesina
saka takazoenda paplatform papa mufana yavhoti ochonipa idea ati mara unozochinji jaketi yako iyi ukaitengesera namomza umweni anobve ezimbabwe vanouye kotengesa zvinhu dzoke vangaitenga kai and yange pfungwa futi endandisina ati vangaitengesa price yetikiti wakatotenge tikiti dzakaregedza kutoita zvemangobe inini musawara inini ndazvijaira andakati mara yaidea futi right wataura iyi and handisitomborina that idea yekumbotofunga kutengese chinhu changu for ndakati no idea wataura ndiyo iti chedi chataka ana momza vanokostoke zvinhu ndata no nejaketi havangakori kuitenga apa chotouya momza amwe wangatotwara zvinhu zvavo vaingotodzoka kuzimbabwe andoataka ndotoataurei moms problem panange kuti handina mari yetrain ndikuendi jozi mari yangu yapirira munzira handingodhiza saka ndasvika muno handisa mari and ndinofanira kutange basa kuswera mangwana so ndaikumbirawo at least nche ndimtengesero jaketi hakuti mondipe mari monditengere tikiti rosvike epitori ati no shuwa here mwana wangu sorry mani hey mapurisa ndoaziva mani vanobira vanhu mari munzira wati hey wati hanazotaura kuti hana nepassport ndangoti hey mari yapirira munzira ati hana problem mwana wangu jaketi nichatora hangu mari angu oteshi handinoziva kumucha kwedu hey zvinonga tiitengesa ati nana problem ezilongu ndakunoku ndichatenge zvinhu iwo jaketi tiraiche ndinokoda kuti nditenge tikiti retrain eti masaisco torara masouth africa eti vangaona kuti machinda zviri zvingata zvine matikiti manzerekere taendeita muplatform so pakuzotengesa majaketi havana kuzoiona sendakazotamba saka momza vakatengesa jaketi avakatenga jaketi vototenge train tikiti retrain vondipa anenondotapa jaketi riya apa ndachisara nesheti rejini riya nebhokati chete manje and June that was happening in June. Bokati ndo trousers general trousers yeah and it was June ndakati chando hai tozosanga nazvo mberi as long ndoenda iyi handatora tikiti riya saka train yedu I think yaiwe kuma10 if I'm not mistaken anchazi time yaiwe then manga neroom rakatonaso kurai kuti kana poitonhora so ndomwaipinda vanhu nerokogara none endatokangana kutaura ndazongoshamisa chishamwari changu chaichiya ndakatengerwa tikiti handisi uchanja ndepari pendaitengeseonina machakazotouya uchati handane tikiti so charo nepapi chitikiti ngodeseta ndisina matikiti and chona changu chisina anything cheningati chakatengesa because nezvinhu zvaitonga nazvo nje zvaindingawo zvemunhu mara nori zvido uchitakisa kuti wari nepari tikiti ndakangofara kuti ndesirane matikiti so hapana munhu chadi uchanga ikwira mango pasina tikiti ndiri kufarira the time yamushandisa kuti shamwari kureva kuti panga patooneka tatatombinji handinoziva wakasanga nemunhu uri munhamo ushamwari wenyamunono kubata munoita sekunge makatoziyana nema5 years mweiziyana mara uyu yanga isiri shamwari chete he was a guiding angel a person ataura kuti munhu wakanga atumirwa nemwari batsirenini kuti chaizwa nhoro ndacho because handina kuzotombomuona that was my last time my first time ekumuona and my last time alright then wabuda wapa watone tikiti rakandata neno jaketi rarazotengwa tikiti no bo sangate upinde tisataridze vanhu vari murumu kuti taane matikiti because vati jambo kudhaya kuti isade matikiti singatiite ngati atina matikiti tokwasurprise ngoti vatekisi amasecurity aizouya aicheka matikiti kana magara before musana wakwira vaivaiti tikiti veicheka kuti haune tikiti retikiti saka wazopinda veicheka unoziva mwapinde vanhu mapurisa kana iwe usina zvinhu zvako zvakakwana vanhu vese body language inoisa body language vanhu inese
nomata havana kutaura ngemuromo mara madziso anotaura ega kuti hai endai pana ana baba havana zvakakwana mangove aona next sando zvange chiwiro yavo yainga nayo kuti tisungwe saka isu takati tambawo zvekutoti akati atina matikiti saka wazongomangara vouya padhuze nesu vobvisa matikiti vongoona ndobudise mupoketi wejini yaya ndape tikiti ndopakashamisa kati machinda zvino matikiti nishamwari yangu iyaya futi yobudisawo tikiti apa from apapo hai train touya tapinda mutrain ndakagara padhuze pasiti ranga nekachifana kamwe so akafana I think 15 to 16 years I think chatokurawo munzira chabve mesina or whatever I don't know barangu mfano chidiki ndo ndagara panext naye ngoti aigara vanhu 2 siti hai mara changa nekablanketi noza blanketi munhu unoite weti akarara chiblanketi yacho noziva munhu chinoitenga masikati chinoitenga dei chakaraswa mara manheru ndochirofukiwa sando yanga nacho chipo chiblanketi chacho andakati chifana ichi chinopenga chinobva neblanketi chinoadere nowaitiri kuveko naro mutrain achifana icho mara andakangoti achimwana chidiki inapa vele handina jaketi ana next kuchikudziya nyana handiti achiri nekakufara kaya kuti ndakwirete ndakuenda train yakabvaya tazotosvike mupitori takusvike mupitori chifana chaya chisina kupfuke kublanketi racho riyare ndindandazara mublanketi riyare chona chisina kupfuka handizi kuti akatitora nguva chiblanketi racho rindaiti tirakasviva ndaindanda nesoro pandakazoona kuti tindatozara mublanketi ichifana ndochibvisa ndotochifukidza kuti datora handizi ndakatitora nguva iblanketi ichifana cha handotobva kwatonhora zvokuti kwai blanketi rakasvipa rakadini zvidi kunonga usati watonhora ndobva ndatoregedza mara ndaandani ndakutofara kuti takusvika mupitori mbone shamwari angati dhodha takusvika totosvika mupitori ndakati serious and apa wasvika mupitori maplatform epapitori unomaziva musi wekutrain kweyo unochinja upinde umwe dai zvotode munhu uziya and mufana garden enjo yangu yaiziya handida usavara tamunomu hava ndokutaridza zvinoita kukwira mangobe manje nyaya yekutengesa zvinhu havasina handi matikiti hakubve mupitori kuye muolfund ngondaidzikire paolfund and nawaidzikire kuokumo ngoti wakati nono handisaremembe kuti wakati ugare location ipi uli mutembisi ini ngoti ndaigara muwini mandela then ndakamutaura nokuti ndoda please wandibatsira sirei kana wasvika tasvika please uye kwenosense kuhyper chicken paolifans ndikutsvakire basa mani ngoti vangati handisense ndongogara ndiko travela kuenda hangu ndafunga kuenda Pietersburg ndoenda ndafunga kuuya ndouya ndakati no uye ndikudzamire basa mani usenze wandibatsira sirei dai usiriyo otherwise ndisiri kuno ati ndichazosvika and ndakamutarisira haisange munhu kuti ndaiti unosenza rakanjani hai munhu anga asingasenza saka takazotosvika mupitori muyamuya tanipinza futi mumbauma hapa chakajamba muplatform akawanda sikatoone kuti chinyi chiri kutambika mwawanda vanhu kamupitori tapinda chadai chataona train ndeende jozi saka tai ndeyedu yejozi katipinda hai ngatozara vheri ndakati hatingambobvudzi matikiti mwazara kudai hatitopindawo pfe ndotosvika munana vechechi vari kutemba ndotosangana neamwe machinda ndatosenza nawo ndichono ndasvika manje hapa nhamo yapera ini ndakanyati ndakati ndichanyabatwa machinda not bear out hanga mutorekeri ndenise totobva tasvika paolifandi chimwara yangu yatoti chaonana ndodano hai sezvo asvika neno ndafara ndotodzika totobuda kumangove ndotoende kudheni
ndakazogara kudogara anditi shangu rangu ya pamwe ichasvika ti ndoda ndauya basa. That was my last time kuona shangu rangu ya till today. Makazomboita kana effort yekumbomutsvaga no problem kuti zita rake or something nana Facebook or something. All of that type of person in motoring, I see type of phone and in Guadu. I see a phone. Ne Facebook a day. By the time it was 2001. Comes to Facebook. But zita rake and I don't kangana ndagatokanga pakasita ma Facebook ndandatokanga na zita kuti waizani kuti wanga unogara api unogara kupi ndi yokuti noma takanyasangana ani kachambuzi ndichingori ne view yake kuti ano wange mchinda wankakasviba nyana haikutsviba kwekhala kutopfekawo zvakasviba like munhu utoti haatosenzi nje munhu nje kuti angari munhu chai waile basa waizouya kondona kuti kolifanda wakati waikuziya kondaisenza sa munhu waizouya kuti indoda basa rere manje aufa rovandasena saka hana kubvira auya saka ndo saka ndakazoona kuti ano this was a guardian angel because wangatumwa kundibatsira kuti ndisvike on saka ndakasvika zvakanaka ndakasenza pahepa chicken ipapapo basa rakazopera 2004 pahepa chicken ndasungirirwa ID kusfake ID handinoziva time yedu ichoso ID book waichange only the picture ungoisawo picture yako mara asiri muredzi wa ID utone basa usenza saka pendasenza vakazochiona akatoti ayo hausiri ID yako ndakati ano hana kutoramba akati ano madhodha vheli ndaitozama kupona but manje chokusunga chosungwa nchiende kumodhapi ndakaite 8 months it was 2004 ndakaite 8 months 2 months yetrial 6 months yemutongo ndichotobuda lucky enough ndakaende kulindela mara lucky enough ndakasiye mari kureception yekujere yekuti kana ndabude mujere ndishokulindela nditodhiza ndibude futi ndisaposwa tasvikolindera ndakabuda kujere ndakabuda nemumuchinda kumozambique ena wangastorina innocent wangaipedza kuite 5 years saka tonditi ndoda zvakandaomera ndakadzoka zvekumaraniyo watobara dzakawanda nyaya dzakawanda saka inini wangu ndaenda ndofarira kubuda ndaenda ne 2000 ndaenda sei kureception 2500 ndienda nayo kureception ndanondodosawara ini chave ngoti yekudhiza vede 1000 ndati ndichakubhadharira futi imweni 1000 sati chavo 2000 ndaizosara ne 500 ndati zilongo ndabuda mari ichaita kunze iyo zilongo no zvinhu zvako zvakufambira bo ndo chiro chakanaka ndichomudhizira 1000 ini ndodhiza 1000 ndichokukwidza futi akukwira train kubve Krugersdorp ngoti linda range Krugersdorp zviende muJozi wakasa futi nemari yetransport ndochomupa futi pa2500 zviomba futi I think ndambo 200 or 100 anchanasoziya ngoto ina waiti wagara kuDaveyton ubva ndakazosiyana muJozi ene ndo Daveyton ndetouya waTembisa futi kumbotaonana futi ndakazoitawo guardian angel yake ngokuti kana ukatirwa chakanaka newo not learn from that ndope ndakazomangata pandakazopinda ndakazoite kutoshamwara ndo yakanitsvakirwa handiti andoti kune basa riri mari napo paparinani hai kuti vai mari yanga yakanaka it was 1000 rand per month December timure ndakapinda nachomiswa wati yo hai unosenza ngesimba ngoti hapa ndakasenza ngesimba ndofunga kuti 666 ndipo 600 hana off apa ndoti tanga na 8 ndishasa na 5 mara ndokhere 1000 ndi ndaisenza ngedheko
zvete laki murungu wange supervisor yedu akati ai udodzokere kusenza kwaisenza mbati ngekuti uyo uri kusenza bond chambataura kuti at least better vaiseyo as a supervisor. Choto ndaenza kumaofisi atano ndambofunga kuti supervisor timbove probation ya 3 months. Ndakati thank you ati manje mari chatanga nge 3.8 why 100,000 rand ichiende pa 5.8. Yo. I think by that year, that whole year, that 2006 yakasvike pa 7.6 by that year pa 2006 and ndo gore ndakaende kumba ndichizwa kuti ami ndine mari yekuti nevasikana hey madod ndandibosa ndandibosa even nepedze dzebhutsu futso ndakaenda noma7 dzongochinja nje vhiki rindakasvika ndaichinja ngokuti mari ndaindinayo zvepasipoti unozombozvifunga handinotombozvifunga ndakazoti kudzoka ndakafambira kunodzi kudhite manje dhite kureke hakuna dhite kunofambiwa dhite munotorwa mota from a border yodzika nemi like muri muzimbabwe side itombodzika nemwe I think munotombofambe almost 2 hours then umdzisa if I'm not mistaken then umdzisa mofamba kuende kumvura ne I think about ngoti takasvika kudhite kuma10 dzemakuseni tochote munofamba kemagrupu taenda ngevheni sagrupu inonge atodziso ngevheni mutofamba taiti mose magrupu 18 15 motofamba kozoite vanosara ngokutoti havachakonofamba ngoti kuri saka takafamba kumvura kuende kumvura ti munoona makomo ane mhute kuti ndogwa kuSouth Africa takumakomi toenda kuSouth Africa maafure makomo amataritsa masoro muone mhute futi amasoro mara muchiri kuZimbabwe side hamusati mwasvika kumvura tazosvika kumvura ti kuma55 tabva kuma10 exactly hati tainakirwa anga vasikana tiri kumusha mari dzeidyiwa and ndatori nemari ndandasiya futi ndatosiye mubhengi ndadai indoyona ndouya saka manje unoona makomo ane mhute iweyo nemhute unongoti aiye kwakuSouth Africa eti uchiri musango and by that time mafoni anga ayo ndandane mafoni on and the network hakuna network even network hakuna network then makoma ato apfura futi otona nemhute futi kumashure just imagine from 10 emakuseni until 5 ndoita azosvike kumvura and tasikafambi zvazvo kuti ndaneta betofambiwa saka ndopera azosvika kumvura totosvika kuno mumwe chifanayo ngatori kumvura toti fambira apa ndopasingauzamu ngoti it was January ndakande December ndo only ndakamboenda December kumarana mose ndanyanya kuenda kuma June mara apa ndope ndakaende December so ndakadzoka futi iri December so wati pfura ngapa pana mvura apa pana mbopfura apa atotoendapo totopfura yasvike I think muvhika ndomwe yaisvika totopfura totoratisa tamujona totosvika manje apa gopu tazosvike kuchimba chetakasvika changa ndichimudhara ndichimbuya chete paimba ipapa itori mushango ndopaitosvikira vese anhu atoende kudhiti ndokwaisvikira saka takazosvika pa kuma12 dzemanheru tafamba futi uchiite kusiya vanhu munzira vaitokurara kuti hai toona mangwana tarineta manje taide kuenda kusvika Jos tikati hai nhasi toendeyo
chaona kuti uperere papa sa ende apa fundi ndakasangana nomufana wangapawo namba dzake ngehama yake yanga rujononono ngati auya wosvika uzofona sandii mufana ndakazorobatana naye ndofamba naye ndasvika pachimboya papa panga nomubhedha nerumwe rimwe raikuti vanhu aingorara iti mara mubhedha yacho andita kuti mabhedha ana queen mwakurara mubhedha yaingoti like chitaya noziva chitaya miti inongoiswa nje iswe mapango nje pungozwe chiblanketi tingotorara ndowaingo mubhedha wacho ende waitibhadharirwa hausaingorara mahara waizi 10 rand wedoraravo saka vairi unindo waibhadhara ma5 rand vaingorara murumu nje ma5 rand kudya futi chaiti vanode nyama yenyama nyama sadza nenyama 10 rand mara murika makawanda mara vaneni mashonja 5 rand hani nomufana ndakati tingati mashonja waona vazhinji vachikutanga kuyeujoni saka vari kude nyama ngote nyama hakuna ndo zvakaitika vakati kemashonja ndino mufanawo tichonasa kutya sadza rete anasi kutozwa kuti hai abhadharika zvinozika mara gurupu rimwe harangoti ramunonga iwanonga then kuma 55 jumba yacha nechimadhara kati hai mede transport yekuende jos iyo ramba mwadai ndokumutsvaone road tikati okay tamunzira futi tabuda kuma5 o tazosvika kunzira iko kuma8 kuma8 kuma ngwadzi hanhu yekuende kubasa I think kuma8 was kuma27 past 7 then totone vheni imwe yange takatomisa yotomira yaibve Messina vheni yeyo ngoti atato mberi ngoti munobudire Thohoyandou mwafamba ngokudhidha munobudire Thohoyandou mara munonga wakucreate transport inozomusiye ngotransport yetakamisa yakatisiye kune mine kunozi Masisi kune mine iriyo kune bhazi 1 foot rinoende Thohoyandou runofana kuti muri kwire then rumise Thohoyandou ndakazotosvika nomufana uya takafamba zvakanaka takazokwira futi bhazi muThohoyandou raiva jos rotondisiya jos uno ndotoende kudheni nomufana uya ndakati pandizobate foni yehama dzako ndoponoenda ninango sawara ndokwanisa kugara deshe ndagara I think kuma 3 weeks ndopazopinda foni yehama dzake ati haimunditi weya unono then hamuchabati mafoni foni dzenyu hachapindi ndakazongopromotwa until to stores manager ndindawo namastores ese pakambani ipapa mastores ainga nemasupervisor achanga arungu makaladi mari aipote kwendiri inini dhaki ndisina nanya kutofunda anga atofunda mara airipote kwendiri ndisina kutonyanya kutofunda mara ngwara nekutoziye kuite zvinhu nekuziye kwakabva ndo zvakandisvitsa apapo then and apapo by that time ndaindotohore 15,000 nemota ndazombotochinja futi from yekutanga ndoite yechi2 yechi3 i3 ndoitazogumisira ndiyo ngoti yazoti 2018 mudzimai angoshaya and ndakabatikana zvikuru because munhu ndainga ndeifunga kuti chachembedzana toona vana vedu veikura tese because pakashaya firstborn musikana wangana 9 if I'm not mistaken then mudiki takazoite second born imukomana wangana 5 if I'm not mistaken again then pakashaya ndakabatikana because ndandofunga kuti ndichakudza vana ndiri 1 vana chakura vasina munhu wechikadzi orochi macho wakambosara mai mudzimai wangu nawo uchozo 2019 nawo uchoshaya ndopakazotostresa icho yakazotinyanya kubata
mai vemudzimai akashaya 2019 saka 2018 then vana kwazosara inini nababa zala ndo tevhara tisazosara nevana teimbotarise vana vasarawo kuti nditi hai tora vana ako saka ndakatora vana angu ndichochengeta from that time handina futi kufunga kuroora because I see a lot of varume vanonetserwa vana ngekutora vamwe vakadzi vasiri mai vevana. Saka ndo zvindakafunga ndakati beta ndireze vana angu ndiri 1 secho ndichikusenza. Ndakareza then until 2020 corona ichopinda. Corona takamosha zvinhu zvakawanda. Isusu sezvo taidhira ngemafunctions moza pakaramba magathering kuti hakuchina magathering wambotanga uchati hai hakuna gathering inobvumirwa such number vagumisara vavhara magathering pane lockdown nekambani ndo payakavhara handinawo zoita 1 week ndichoite stroke because ndaingofunga mara ndivharire ndisina munhu ndaishera maproblem angu. I think ndo zvakaafecte stroke then so pambura apa mutori nestroke pandiri pana nestroke ngoti yakandirowa side whole side moko mukumbo nekutaura ndaisinganatsotokona kutaura mawedzi anga asingatobudi zvakanaka pakuti atitaure tsverudzo itinozame taura wedzi rinoto utoshamisa kuti zvakutaura zvitaurika then mara by grace of God ndine idea munomu and ndakakwanisa zvekutore license nePDP. Saka whatever munhu ungakwanisa kundione basa because handichasenzi and apa vana zvine ndiri kupona ngemari yegrant nevana handi vana vari kutore grant manje uyu mukuru wane 18 manje musikana yegrant achaihori ndasara negrant yemudiki wane 14 mukomana. Saka ndiyo mari ndaisanganisa kuti yangu yegrant yekuremara kwandakaita kwestroke nevana teitopona so ndinobhadhara rent because ndiri kurenda handina pangu pandinoti ndepangu ndiri kurenda so ndopera ibvisa mari rent ndo panobva futi yekudya kana vadawo chanoti baba ichirodiwo chikoro ndopeta itomboti pane yekudya taitomboimanasa handiziva kuti that month zvekudya zvinonga zvisina naso tomira bo so akutina manje ndo ndichikuita mara that's why ndito kune basa redriving nestroke mara driving I can do no one so driver so mara retaxi ndo ringakwanisi because ronga rechide balance maoko ese so moko uyu ndiwo wakastroka mara uri slow but kuzoti udrive wechibate change unonetsa mara driving kuti ndongo ikwanise kudriver whatever the problem yekudrive whatever I can do. So I think so nevana muri kugara sei pamunoroja pacho pakakura sei because ndinonzwa kuti mwana ane 18 mumwe ane 14 kureva kuti vana vakura vakura but there's nothing to do totogara mu1 room tese so and uyu wakapedza chikoro mutsikana last year so ndiri kutozama futi ndingakwanisa kuone mari kuti ndiri muregistere because wakapasa ndiri muregistere kuti akwanise kuti nayo akwanise kuone whatever aende kuuniversity or course yaanokwanisa kuita then kana yakadaro futi ndokwenonga ndizomuti atsvake futi inonga igara ukoko so ndo zvindiri that's my plan peiri pana zvino. Munoti here makatora sarudzo yakanaka kuti muuye kuno kuSouth Africa
kana kuti munodemba kuti dai ndakangoramba ndiri kuZimbabwe? No, handidembi because Zimbabwe paari nezvi like condition andinayo ndiri Zimbabwe. Otherwise my life was going to be worse than what I am now. Because I know kuti hapana munhu aizonasomira neni kuti andibatsire. So like my life was going to be very bad. Handisori kuti why ngokuti noti kuti time ndaindi zvinhu chakanaka ndisingaiti zvinhu zvinooneka ndaitoita aona mhuri yangu aisanezeka hapana chane chakanyanya ndiwisa ndo stroke. It's like now 5 years from 2020 now it's 2026 25 ndisingasenzi nenyaya yekuti une stroke hakuna munhu unozoti wosvika uzi tine 4 pick ne4 short up handingakwanisi kuzviita because ndingatokwanisa ndiyo driving because it is easy for me. Mara basa rimwe rari kuti panguva lemaheights ekuti ndikwire pamusoro or iri pending yekuti kupenda pasi yes I can pend mara kuzokwire pamusoro ndependa handingakwanisi futi. Ndo imwe advantage iripo. Saka nemota ndakazotengesa pa5 years am mota ndaitengesa ya 2023 kundiona kutokwanisa zvekusapota vanhu kuti chikuru chanje kuti pakusapota vana vangu kuti vakure. So mune here pamakasvika kufunga kuti dai ndaita give up? No, waona give up handinanyanya kuchifunga because ndanyanya kufunga vana vangu. Mai havasina, ndindaamai ndindaababa. Saka isn't never give up our life. On 2020, a lot of people they died. Watu wangu struggle wafa nge corona wade maranini mwaroka nchengeteza. And there was a reason for him tanichengeteze. Ndono kuti vanangu ndanyazofa ndo namata each and every day kuti Mwari nditore vanangu senda ngokono zvimiririra nino ndanyafa ndinofa zvakanaka. I know kuti namai vavo vatarisire nini kuti chengetedza vana vedu and I'm trying my best. Namanje asandani mukazi ndodoso ndodoso tangu kana vanangu vakusenza pa undopinga zona chimbuya chinofona cho mara zvine chakauya chimbuya chadoisettled. No, I'm available ngoti panakura hapana uchanesa mwana 14 years no 18. I don't think kuti panonga achanetsa vana vari kukura so but yeah, that's I think ndo zviripo. So pane zvese izvi zvamazoita go through makazokwanisa here kuachieva passport or kuva nemadocuments ari proper? Yeah, I got South African ID, ndine license ne PDP, ndine passport South Africa. Zvinhu zvangu zvese zvangu zvakakwana. So now you are a citizen? Yeah, I'm a citizen of South Africa now. Ndeipi kurudziro yamungapa kune mamwe maZimbabweans anorarama muSouth Africa kana mamwewo ari kufunga kuuyawo kuSouth Africa asati ambodzikawo kuno kuSouth Africa? Kurudziro nayo ngekuti kana munhu une chaunotokwanisa kuita uri kuZimbabwe, it's better uite uri kuZimbabwe than kuti uye kunoko. Then kana wade kuuya kunoko better uye ngepassport. Wauya nepassport zvinhu zvako zvinofambira zvakanaka because nemunotsvaga mabasa achaoneki kufanana nenguva yedu. Zvine zvangobasa kuti une mapepa here pari kudiwe munhu wakati apa 2-3 days peace job wadiwa futi and ponokwaisina panokwanisa kuuya mapurisa or mwemunzira munokwanisa kuti mota inofamba nayo voimisa kuti mapassport womusunga and time yedu isu taisungwa mara aisungwa kuendeswa Lindera hausaende kujera. Mara this time hakusina izvozvo. If I'm not mistaken
ngati vanaruzi wabatwa unomboite 3 months uri muprison, then wozotsvake mari yako iwewo kuti uchikwidza uende udzokere kumusha, wambopedza 3 months. Isusu ngwari zvazvisiyo. So that's why ndinekurudzire kuti vanhu torai mapassport, mukwanisa kuti kana wanyanya unoona zvakumomera mukwanisa kudzokera zvakanaka. Kana wanyapuwe 3 months whatever how many months dzinopawo vanhu kuborder, dzoka uchiisa mwedzi dzako until waona basa uchingosenza zvakadaro. I think ndokurudziro inopa vanhu vese. MaZimbabwe tawanda, ugebenga vawanda, ndo mbavha uri kunyanya muno muSouth Africa ugebenga, ngendi zvigebenga vanhu vekuZimbabwe vazhinji ende hazvifadzi uchibatwe kunzi ngemunhu wokumusha kwako. Isusu time takasvika waitofara nemunhu unotaura Shona, wakapfuura nemunhu wakazoitaura Shona waitofara kuti ndikutaurira munhu ndiri kuti unobve kuside rip, mara this time utori munomu waita ngati uri muHarare, kunzi yacho yatooma. Vari kuuraya, vari kurepa, vari kukidnepa, vari kushungurudza vana vekwavo kuZimbabwe. Makambobatwa here ngunzu yamuri kutaura iyi nemaZimbabweans kana kuti zvinhu zvekunzwa kuti maZimbabweans? December ndakabatwe kunzi hijack and it was our home brothers ndo vakatibate kunzi. Tikori pastop sign motouya budise futi ndindaidriver mototisecha ndimwaleta yangu mandongwanga nelicense muchotora license yangu for sure. Namanje vari kusenzesa but ndakaripote kumapurisa ndachotora futi license imwe. Ayo yaiva nguva yakanakisisa chaizvo kuva tichikurukura nemi pano paprogramu yeAcross the Border. Tinovimba kuti muchava nenguva yakanaka mukurarama. Tinovimba kuti vana vachakura munyasha sekushuvira kwenyu. No, hiyo iwishu yangu ndinayo kuti at least sezvo nomukuru wakapasa nemubiki wacho mukomana hano taridza semunhu vele chikoro nochifarira. Vana mazuvano vapera madrugs, mara vana vangu hai madrug havasati vamo. Like mukomana is very talented, munhu anokwanisa kudraw, unokwanisa kudraw ngepenisel, unokwanisa kudraw ngefoni, eidraw macartoons echiaita nekuti macartoon akwanise kutaura nekutamba. So wish yake neno wish ndinayo kuti handisenzi nemari ndinowana ishoma. Waide drawing pad yekuti anasi kufundira drawing dzake dzanoita pa or even a laptop, mara because vinhu chakapress. I think as time goes ndazoona basa chakwanisa kuti ndimutengere but ndokushana because he got talent, too much talent. Hama dzangu manga makateerera nyaya yechitsanangurwa. Vanhu vari kusangana nezvakawanda kunzoko. Chirongwa chenyu chamunofarira Across the Border. Kana usati wasubscriber, please subscribe kuitira kuti next episode isakuskipa. Zita rangu ndini Dumisani Mulambo Mafanise. Ngatisanganei pane episode inotevera. Kana une nyaya yako tiisire pa WhatsApp pa namba dziripo pa screen ipapa. Isa pa WhatsApp tinzwo tsananguro yenyaya yako, zvichida inogona kuinspire someone out there, uye inoita kuti vamwe vanhu vasati vambosangana nazvo izvi vanzwisise mafambiro zvakaita. Ingava nyaya yekucrossa border, marwadzo wakasangana nawo muno muSouth Africa, dzingava nyaya dzekumugodhi kana dzimwewo nyaya dzaunofunga kuti iyi nyaya iyi ingada kunge ichizikanwa yakaitika kuno kuSouth Africa. Zvakare Dumisani Mulambo Mafanise ndechitenda crew yandinoshanda nayo pakamera, Lilian Makombe and Aaron Mafanise. Right, hello guys, makadini sekwa muriko, it's Evangelist Trymo Mparinga, nasi ndiri pano pa Zororo Pumulani. Ndayazo sign concerning my policy
ndofunga tese tinozonzwisisa kuti chakaberekwa chinofa ende nguva yekufa hakuna unoziva, but munhu unogona kuziva kuti achafa oplana kuti zvinofambiswa sei. So it's good to have a policy. Ukatarisa kana ukatenda mushoko raMwari, Jesu wakafa akaenda pamuchinjikwa, kune vakakumbira bhodhi rikanoiswa mutumbu yaSimon waRimatiya. Simon ndiye muridzi weguva. So bhodhi yaJesu yakawanikwa pekuiswa. The resurrection yatinoselebrata enyaya yekuti kuna anga akarongeka, there was already a place yanga iri prepared kuti ishandiswe naSimon, but vanokumbira the body of Christ ndiye akawana nemukana wekuti Jesu aiswe muguva rake azomuka. So nyaya yekurongeka denga rakazviziva. That's why Simon waitova connected kuna Jesu. Why? For the sake yekuti kana zvazoitika izvi bhodhi harirambe riri pacross, harirambe rakangoiswa panze, but akaenda through process iyo yekuti wakapinda nemuguva raSimon. So to have a policy chinhu chakanaka kwazvo muupenyu. Kurongeka kwakanakisa kwazvo. Nhamo ngadzegere kuva mbiri pamusi wenhamo, kuti munhu ashayika, but vakushayika nezvekudya, nezvekufambisa, nezvekudii. Kugara wakarongeka kunokosha muupenyu, nokuti unotoziva kuti uchafa rini, papi, kupi hauzive, asi kurongeka kwakanaka for the sake of your family, for the sake of your life. Newewo zvikakuwira uri pakamanikidzika, zvichida nemari yacho momwe hauna, but kana une policy zvinhu zvakanaka kwazvo kuti zviendeke munzira yakanaka. Munoziva kuti zvane mutsauko mazuva ano, nhamo nefuneral. Ngapaitiko funeral police, ubude mulevel yenhamo. Why? Nokuti nhamo pachayo munoita maheadache nyangwe pafiwa, but munofa mundangariro nekuda kwokuti challenge yamasangana nayo inenge yakakurisa. Why? Nekuti hamunonge makarongeka muupenyu. Life inoda kurongeka. Bible harirambidze kufunga, rangu rinototi do not worry, hariti do not think. You have to plan, you have to think. Mind is a gift from God. So kurongeka kwakanaka kuti zviendeke. So when you come to Zororo Pumulani, vanokubatsira pamaissues iwayaya. Why? Nhamo yako inoreruka, munofokasa nekuvigwa kwemunhu, hamufokasi nekunetsana nezvinhu zvakawanda. So I thank so much to be in this place yeZororo Pumulani nekusaina this yandasaina document rangu repolicy yangu. Kurongeka kwakanaka. Mufundisi anofa, chidhakwa chinofa, akafunda anofa, benzi rinofa, but kuva nekurongeka is a good thing in life. Thank you so much, guys. Zororo Pumulani, an authorized financial services provider powered by Doves Zimbabwe, underwritten by KGA Life.